tichikura taiudzwa ngano. Vanagogo vaiti makagara maibva maudzwa ngano, vachikudzidzisai, vachikubvunzai kuti wabata here ngano idzi, taura tinzwe. Mangwana vaipanana nguva kuti nhasi ndindaita sagogo, mangwana ndiwe uchaita somuzukuru uchitiudzawo ngano dzako. Zvaiita kubatsira kuti vanhu vakure vaine wisdom, zvaibatsira kuti vanhu vakure vachikurumidza kufunga. Ndo maitiro azvaibatsira. Hapasirepo hapo pane nyaya yacho, asi pane nyaya yacho ndepekuti zvinhu zvakaitwa naMwari mushoko rake bhaibheri zvinoexista ende zvinoramba iri wisdom yatinogara tichidzidziswa kusvikira generation to generation zvichienda. Saka mukada kutarisa kuti Abrahama akanga akarurama, Abrahama akanzi baba vekutenda, nepamusana pekutenda kwake, nepamusana pefaith yaanga anayo. Faith yakamubatsira kuti aumbe ukama hwake naMwari, aumbe ukama hwake naMwari wake. Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kuti iwewe kwauri nhasi, wisdom yebhaibheri yaMwari, wisdom yeshoko raMwari ngaive mauri. Dzisave ngano sengano dzataiudzwa dzanaTsuro naGudo, asi dzive iyo wisdom inokuraramisa zuva nezuva somunhu muKristu wakakwana. Ngadzirege kufanana nenyambo dzaitisekesa dzopera mukuseka. Kuti agogo vanogona ngano vofadza vazukuru voti mangwana agogo itaizve dzimwe ngano, itaizve dzimwe ngano. Asi nhasi tiri kutaura kuti kutenda kwako ngakuve kuri fruitful, kuitira kuti mangwana iwewe semubereki vana vazoona kuti aiwa mubereki wangu aive nekutenda kuzere. Saka I want to be like my father, I want to be like my mother, I want to be like my brother, I want to be like my sister. I think ndo message yangu yanhasi yandinoda ngokusiyirai. Manga makuda kutonzwa ngano, ngano dzaiitwa kare, asi iwewe ngano yako ngaive ngano nyorwa tsvene, mafambiro ako, maitiro ako nemashandiro ako. Even uri kubasa uchishanda nevamwe, ngaave mashandiro anoratidza kuti ingano nyorwa ine wisdom yaMwari, uri ngano nyorwa ine uchenjeri hwaMwari. Don't forget to like, subscribe to our YouTube channel, Facebook and other platforms. Rangu zita ndinonzi Arthur Tatenda Mhosva kana kuti Arthur T Mhosva, a gospel artist. Tiri kukuzivisai kuti pane song nyowani iri kuuya very soon inonzi Ndoda Kutenda, iri reflected pafaith yakanga ina Abraham yekuti zvanga zvisipo akatenda kuti zvinovapo ndobva zvaitika. Sara anga asina mwana mudzimai wake, asi chemberi yakabva yabata mwana. Iye personally akanzi enda anogara kunyika yavatorwa, akatenda akanogara kunyika yavatorwa, akapiwa the promised land. Akanzi shamwari naMwari, iwewe ivawo shamwari, ivawo shamwari yaMwari pakuita kwako, ivawo shamwari yaMwari pamafambiro ako, ivawo shamwari yaMwari pakushanda kwako, ivawo shamwari yaMwari pamafungiro ako. God bless you.